one down hazviperi musha munyika yeZimbabwe. Panguva inotonzwa kuti pane another central committee member aiwa otsakatika zvakare, vanhu votobuda vataura kuti yatova another vacant, kwakutoda mumwe anouya achireplace mucentral committee imomo. Saka mashoko anobuda panguva ino tichiona kuti aiwa central committee member Comrade Farai Musikavanhu is died. Chitiko panguva ino chinyatso kunzi aiwa panguva ino havasi kumira vakomana one by one, aiwa kungava muZANU-PF, kungava kumabarracks, people comrades are falling. Don't forget to subscribe or like on the bell icon. Because I know that you posted this picture I'm recording of Daniela GT. ZANU-PF Central Committee member Comrade Farai Musikavanhu has died. This has been confirmed by ZANU-PF Masvingo Provincial Chairperson Comrade Robson Mavenyengwa. Ndo mashoko anobuda aitogwa nekozwa tipinda macomments toona vanhu vakasiyana-siyana vanobuda vachitora just mention a few vachiti vacant yamuka, vanopinda vachiti achishamisika, vanopinda vachiti 2030 anenge asipo, vanopinda vachiti zviri kuoneka kuti aiva mugwere, vanopinda vachinyora vachiti this is his legacy. Ndo mashoko anobuda aitagwa panguva ine pamusoro pekutsakatika kwaita this central committee member. Zviitiko zviri kuitika munyika yeZimbabwe zviri kunyatsokuonekwa kunzi aiwa zviri very very concerning. Yes, people might ignore it, but panguva ino zvinyatsokuonekwa kunzi my tensions nemafights in the ruling party ZANU-PF arimo and they are real. Panguva ino yaizikanwa kunzi ndo rakanga riri bato rakanga riri united, rakanga riri runyararo rekuti kunyange waida kurinyomba kana kuita sei waitotambisa nguva yako, wanga usingakwanisi kunonyomba mumwe pamusoro pemumwe. But panguva ino zvinyatsokuonekwa kunzi mafactions they have rise, and panguva ino ava multiple. Mukaona faction yevakomana aiwa mawar veterans inosuspectwa inotungamirwa naVP Constantino Chiwenga, kunoonekwa imwe yana Tungwarara, kunoonekwa dzimwe dzana Tagwirei dzakangodaro daro. Panguva ino zvinyatsoratidza kuti hazvisisina order, hazvisina gwara. Pinda comment section medu nzavafunguro aim kuti pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like and turn on the bell icon.